Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai zvakangoma nazvo veduwe. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu apo pandainge ndiine 11 years mumhuri makabva machizotanga kufiwa. Saka baba vangu vainge vaine mari, vaiva nemapurazi nemombe dzakawanda kwazvo. Kana ndikanzwa munhu anenge achiti anenge achida kuromba, munhu iyeye ndinomunzwira tsitsi, nekuti pfuma yekuti unoiwana mushure mekunge waromba haina kana zvainombofa yakakuyamura nazvo muupenyu. Iwewe uchingofa chete, vana vako, dzinza rako, vanhu vanofa vachitambudzika. Baba vangu vaiva munhu wekuti vaitowirirana nemamwe maministers ekuti kana ndikataura mazita avo pano munotoshamisika. Vaiva munhu zvekare ainge aine mapurazi vachitosupply chibage kunana GMB, mombe dzaigara dzichienda kuma-auction. Asi baba pavakazoshaika, zvinhu zvose izvozvo zvakaparara. Then mapurazi avo ainge ambori avo akatorwa zvekare neavo vaizviti shamwari dzavo pavainge vachiri vapenyu. Saka nyaya yandikuda kukuudzai yakaitika apo pandainge ndiine 11 years. Mumhuri makatanga kufiwa, then vehukama vakabva vachizoti vainge vachida kuti vange vachizobatana kuenda kuMalawi, nekuti vainge vakaudzwa kuti kune imwe n'anga yaikwanisa kuzobatsira semhuri. Saka baba vangu vakaramba kuenda kuMalawi. Baba vakati hama dzimwe dzose dzaenda kuMalawi vakabva vachizodhiraivha neusiku mukoma vakaenda kuHarare vakanotora imwe n'anga iyo yavakauya nayo. N'anga iyi yakauraya mutwini wangu. Mutwini wangu akashaika mukoma, akaita zvekubayiwa nebanga kuseri kwehozi, ndokubva achizoenda akanokandwa musango, akazonongwa zvake zvikanzi ainge apondewa nemabhinya. But izvi zvakaitwa nababa vangu. Saka hama dzababa dzakazosvika hadzo kuMalawi, asi baba vangu ivo vainge vatoita sacrifice yekuti ikoko kuMalawi kwavainge vaenda vasambofa vakaudzwa anything chine kuita nababa vangu. Then vanhu vakabva vachizombomira kufa mumhuri. Saka vanhu pavakazotanga futi kufa, vanhu vakazongoita zvinhu zvavo chinyararire. Ipapo baba pavakazofa ndainge ndava ne16 years. Mukoma, kana ndikakuudzai kuti ndakaita pamuviri ndiine 15 years apa ndichiri mhandara, vanhu vanokwanisa kufungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kunyepa. Handizivi kuti chii chakaitika, but ndakangotanga kungonzwa ndichitemwa nemusoro. Izvo yainge iri nhumbu yainge yatobata. Handizivi kuti ndiani wacho akandimitisa, kusei ndisina kuzvinzwa kuti pane munhu ari kurara neni kuzosvika achizondimitisa. Zvimwe kuda baba vane mushonga wavaindishandisira ndakarara kuti vaiita bonde racho neni how, because ipapo pandakazoita miscarriage ndipo apo pakazotobva umhandara hwacho. Ndo zvakaitika izvi kwandiri mukoma. Baba vangu vakazoshaika, but vakafa vashungurudzika. Baba vangu vaimera churu kumusana kwavo vachibuda machuru. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakatoona mutwini wangu achibayiwa nebanga kuseri kwehosi usiku nen'anga iyo yakaenda ikanotorwa kuHarare nababa. Hama dzababa padzainge dzaenda kuMalawi kokuzoita nhumbu munhu uchiri mhandara. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Yaninoonda uya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Isuwo takaenda kune rimwe dhemu, taenda kudhemu kuya ndine hembe dzandakaenda ndikanorasa ikoko apo
pandainge ndichiuchikwa ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu anenge aine mwana mucheche. Saka ndakafamba village rose kusvika ndaenda kune rimwe village. Ndakati ndichifamba kudaro ndopandakabva ndachizoona hembe dzekamwana kacheche dzainge dziri pawaya. Ndakati Mwari wangu mandibvira nepi. Ndakatosvika pamba ipapo ndaiita sekunge munhu ari kutengesa imbwa dzikahukura kusvika dzaneta. Ndikaona kuti saka painge pasina munhu. Ndakatarisa ndichingoti vepano muripo here? Ko tiri kutengesa? Vepano muripo here? Tiri kutengesa. Apa ndainge ndiine murume wangu. Takabva tatanga kufamba mukoma kusvika tava padhuze newashing line. Ndo patakangotora hembe mbiri dzekamwana kacheche kepo pamba ipapo tikabva tatoisa mubhegi ratainge tiinaro kwava kutoenda panext door tichiita sekunge vanhu vainge vachitengesa. Vakangoti hatina mari. Ndokubva tachizodzokera kuvillage kwedu mukoma. Takabva tachizoenda nehembe idzodzo tikanodzirasa mudhemu ndokutouchikwa ikoko kwandakaitwa. Asi mukadzi iye mukoma akazoshayikirwa nemwana wake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvinoreva kuti zviri very tricky kuti unosiya hembe dzemwana dziri panze dziri pawaya. Zvinoreva kuti kunyange muvengi wako anokwanisa kungouya akadzitora akaita zvaanenge achinzwa kuda nadzo hembe idzodzo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndainge ndisati ndava ready for a marriage nekuda kwebitterness yandainge ndiinayo. Iye aifanira kuti dai akandimirira kana kwanga kuri kunzi aindida. Saka akazotowedzera bitterness on top of the bitterness that I had. Iniwo ndainge ndichigara ndichangoti kuDurban. Saka murume uyu wandakazosangana naye iye ndichati ainge achigara muJoburg wandakazosungira upenyu hwake kusvika achizorambwa nemusikana wake uyo wandakanzwa kuti ainge ava kugara naye vachingonzi vakasangana paFacebook. So zvakaitika ipapo mukoma ndichigarako kuDurban ndaiva ndiine murume wangu wandainge ndakabva naye kuZimbabwe. Saka murume uyu akazongondipandukira 2 minutes ndikashaya kuziva kuti ndainge ndambomukanganisira chii chaizvo. Akabva achizotanga kudanana nemaSouth African ainge ava kusauya kumba. Aiti kana akauya kumba dzimwe nguva aitongoya kuzondikwereta mari nekuti ikoko kwaainge achigara nemuzulu wake aiti kana asina mari muzulu uya aitanga kumuhurira. Saka ndakabva ndachizongofila lonely. Ndikabva ndachizongotanga kungotsvakawo marelationship epaWhatsApp kudzamara ndichizosangana nemurume uyu wandakazogadzira. Takasangana mukoma within 3 weeks tainge tava kutodanana zvimwe zviya zvainge zviri very serious. Stress yangu yose yainge yapera. Ndini uyo mubhazi ndakananga kuJoburg. Ndikatoona kutoti ainge ari munhu ainge ari bomb. But chokwadi ndechekuti kunyange zvangu ndainge ndanyura murudo but I was not yet ready for a relationship. Handizivi kana vanhu vachikwanisa kundinzwisisawo ipapo kuti ndakapinda mune imwe marriage ndichibuda mune imwe marriage ndisati ndava ready, ndisati ndazvigamuchira kuti saka zviya zvandainge ndichizviudza zvinotaurwa kuchechi kwedu kuti murume iye anenge akuroora wekutanga ndiye murume wako waunenge wakapiwa naMwari. Saka kuti ndinge ndichizotanga kufunga kuti saka ndatova musecond marriage ndaibva ndaita bitterness ndobva ndamuitira hasha murume uyu wandainge ndichigara naye. Ndainge ndava kusambomuteerera. Aiti kana akanditi ita chakati ndaimupindura rafu ndisina kana respect yandainge ndichimbomupa. So ndopatakabva tachizonetsana. Tanetsana mukoma ndakabva ndati uyu handina kana basa naye. Ndaiva ndiine umwe murume zvekare ainge ava kundipfimba. Murume uyu akatanga kundipfimba apo pandakaendesa passport yangu kuti inge ichizonodhindiswa kubhodha. Saka akabva anditi ndipo manumbers ako. Saka ndakabva ndatora manumbers ake iwo akatora angu tikabva tachizotanga kucommunicate. Akandipfimba ndikamubvuma. Ndiye munhu uyo wandakazoenda naye kuZimbabwe. Handina kana kubhadhara bhazi tainge tava kutodanana. Ndasvika kumusha ndikatanga hangu kungoitawo zvimapinda uko zvangu. Ndainge ndatokanganwa nezvake murume uyo ainge akandibvisa kuDurban. Fast forward mukoma ndopandakanzwa kuti ainge ava noumwe munhu. Ndikati umwe munhu paripo. Ndainge ndisina hangu basa nazvo but zvakazongotanga kungondirwadza. So
kuti saka munhu uyu akatoita move on. I thought kuti kudzoka kwandainge ndakaita kuZimbabwe iye ainge achandipo space yekungoti baby I'm going to give you space, ngekuti unge uchinyatso kufunga nezvazvo kuti do you want me or not. Saka ndainge ndichiri pakati pekufunga, munhu kwava kutondimhanyira, kwava kuenda kumberi. Ndakaenda kune vamwe gogo vemuvillage ndikabva ndachizovaudza kuti ndozvainge zvakaitika, but handina kuvaudza kuti ndini ndainge ndakamutiza. Ndaiva ndiine mamwe ma-t-shirts angu awo andakabva nawo ikoko kumba kwake, but andainge ndakamubira. Hameno kuti why ndakangomaba ma-t-shirt iwawo, ndakatoona kuti they were going to be useful because vakabva vati une chipfeko chake here kunyange chemukati, ndikati ikoko handina. Vakabva vanditi chero chipfeko chake, ndikati ndinawo mamwe ma-t-shirt andakabva nawo ikoko. Vakanditi unza kuno. Ndakamhanya ndikadzokera kumba ndokubva ndachizonotora ma-t-shirts aya. Mushure mekunge ndatora ma-t-shirts aya ndakabva ndachizovapa, vakamagadzira. Mukoma vakanditi ndinge ndichitenga hari, ndikati mari ndainge ndisina. Vakabva vati tainge tichashandisa imwe hari yavo, takashandisa hari. Vakanditi uzondipa mari yangu, ndikazovapa. After that takafamba tikaenda muninga, ndikapeta ma-t-shirts aya ndikamabayirira netsono neminzwa. Zvekare ndikanzi ndinge ndichikanda zvidhongi zvandakafamba ndichinhongerera. Vakanditi taura mumwoyo mako zvaunoda kuti zvinge zvichizoitika. Ndikabva ndati iwe kana kuri kunzi ukasandidzosa pauri uchafa uri rombe, uchafa uchitambudzika. Ndokubva tasiya hari iyoyo muninga kwava kudzoka. Ndiyo nyaya yangu mukoma, ndo mhiko dzandakamuitira idzodzo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we kuinga one mati mainge musingamupi respect, you were not even sure. Saka maida kuti iye ange achiita sei apa mainge mabva zvekare paari. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndiri mudzimai, ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndakabvako kuZimbabwe and I don't think kuti I will ever set my foot again in Zimbabwe. Kubvawo zvakazoshaika, baba vangu ndo vakapedzera kufa. Ndakangozviudza kuti ini kuZimbabwe handichafi ndakadzokerako, nekuti kune varoyi, kune vanhu vanoroya. Zvisinei nekuti munhu anenge achienda kuchechi kana kuti kwete. Mukoma Nash apo pandainge ndiine 24 years pandaishanda samaid. Ndaishanda samaid kuWarren Park ndichishandira vamwe pastor. Zita rechechi handichatauri zvangu. So ndichivashandira pastor ava mukoma, ivo vainge vasingandibhadhari zvachose. Saka ndakazoona mufridge mavo mainge muine musoro wemwana mukoma Nash. Pandakaona mufridge muine musoro wemwana, handizivi kuti ivo vakazviziva sei. Vakabva vatanga kundipa mari. Makore acho iwawo mukoma, vanhu vazhinji kana maranzi vainge vasingatomazivi, but ini ndainge ndichitotambira mari iri kumaranzi. Inge ndava kutowirirana nemamwe money changers. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakazotizapo pamba ipapo pava mufundisi. Vakaona musoro wekamwana kacheche. Hanzi uri mu deep fridge. Yo, munoti kudii? Hanzi kuZimbabwe ini handichadzoki nekuti kuZimbabwe kune varoyi. Munowirirana nazvo here kana kuti kwete? Uye zvekare toti waenda kumhiri kwemakungwa, vanokuroya here kana kuti vanenge vava kusakwanisa kukuroya? Pano umwe akati hanzi kumhiri kwemakungwa zvakwakanakira ndezvekuti muroyi kana akada kuuya kuzokuroya anokwanisa kungokaruka atodonha akawira mugungwa. Ndo zvandakaudzwa nevamwe mukoma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndava ne7 good years kubva amai vangu zvavakashayika. Saka amai ndakatanga kunzwa voice ravo apo pandainge ndichiri kuno kuSouth Africa tisati tatomboenda kumusha kunovachema. Saka amai vangu vainge vachiti kwandiri, iwe ndiwe mwana wangu, ndiwe gota
gotwe rangu, ndatouyawo kwauri kuti unge uchindibatsira. Saka ipapo pandakatanga kunzwa voice ravo mukoma, ndakatovhunduka ndikamuka ndikaudza murume wangu, because tainge tichiti mangwana acho tichamuka tichienda kumusha. Tainge tichiri takamirira dzimwe hanzvadzi dzangu avo vainge vachigara kune imwe province, tainge tichida kufamba pamwe chete. Saka vainge vachiti kwandiri, mwana wangu ndisunungure, ndiwe gotwe rangu, ndokusaka ndagona kuuya kwauri kunzvimbo kwandiri. Handina kufa asi ndakabatwa nemuvengi, handisati ndafa mwana wangu, ndibatsire ndibatsire. Mukomana chisaka ndakangoti zvimwe kuda dzainge dziri hope. Ndakatoudza vana sisi nana bhudhi kuti ndo hope dzandainge ndichirota. Takati tasvika kumusha, ndakarohwa nasekuru mukoma, murume wangu aripo. Ndakarohwa mbama nevamwe sekuru mushure mekunge ndavaudza kuti pandainge ndichiri kuSouth Africa ndakarota mama vachiuya kwandiri vachiti ivo havana kufa. Sekuru ivavo vakati, unopenga kasi uri muroyi here iwe? Unoti munhu amborara mumuchwari anganzi anenge achiri mupenyu here? This was after ndati kotadi tatsvaka mubetseri kana muprofita kana n'anga, chero zvamunoda toenda tunoona kuti chii chiri kuitika kuna amai. Vakangosimuka pavainge vakagara vakandirova mbama, ndokubva ndatonyarara. Ndakaramba ndichingonzwa voice ramama, kana kuchema kwandainge ndichiita inhau yekuti ndainzwa voice ramama vangu variko kumuchwari vachiti kwandiri, mwana wangu ndibatsire, kunzvimbo kwandiri ndakabatwa unhapwa, handisati ndafa, ndibatsire, udza hama dzangu kuti handisati ndafa. Hakuna kana akada kuita hanya nazvo apo pandakataura nyaya iyoyo kana pandakarohwa nasekuru. Sekuru ava mukoma ndivo vane mari mudzinza rose rekwana amai vangu, ende vatori nemamwe makambani mahombe kwazvo. Ndikangoti hama dzose dzababa vangu dzinoshandira sekuru, hanzvadzi yaamai zvekare nehama dzaamai zhinji dzacho dzisiri kuno kuSouth Africa dzinoshandira futi sekuru ivavo. Saka ndo vane voice, vanoti kana vakataura vanokasika vanzwikwa. Asi ndo zvakaitika parufu rwaamai vangu. Saka amai vava ne7 years kubva zvavakashayika. Zvinhu zvinondinetsa kuti ko ivo mama zvavakafa sei vachingoramba vachinditambudza. Ndichingovanzwa vachiti kwandiri, mwana wangu handina kufa, kunzvimbo kwandiri ndiri nhapwa, uya uzondisunungura. Saka ndodawo kungobvunza kubva kune vanhu vanoziva vanoitawo zvechiprofita. Ino ndinoendawo kuPentecostal, hatitotendedzwi kuti tinge tichienda kumasowe. Kana ariko anokwanisa kundibatsira, ndo zvandakaroverwa izvozvo nasekuru. Vakati isu tinoita zvekunamata, hatiiti zvevauki pano, kwava kundirova mbama. Vakati unopenga. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.